Ukristo mukatenze hakutum ewe nendo one mono ndo mumba iwe henda sangana muyezishinda iwe mira segamba utari semani iwe gamba Samari wetu mtakuriwe
zitadzo isu tinokomorerwa unonzwa minamato tashaya runyararo tinorwadzwa mumwoyo kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa tisarasa rudaviro namata kuna Jesu ndiye shamwari wedi kokutakura dambudzo unonzwa kutadza kwedu vumira kuna Jesu kuti tashaya masimba taneta nemitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu kuti tashaya masimba taneta mitoro muponesi mubatsiri vumira kuna Jesu vashamwari vakushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Tinokukwazisai zvakare vana vaMwari muzita raJesu Kristu. Apo tinosangana mukati mechikamu chekunzwa shoko raMwari tichisimbisana mumazuva ekupedzisira kweupenyu hwedu. Kati mechikamu chino, kati menguva ino, tinoda kupinda mumharidzo ine musoro wenyaya unoti Rine manyanga hariputirwi. Rimwe zuva zvichabuda pachena. Nyaya iyi inyaya isina kujairika. Hymn number 73 inoisa pachena kuti tichamira sei pakutongwa. Mambo wedu watidaidza kuchidyo chake chekudenga. Tichamira sei apo mambo opinda pakutitonga. Nyaya iyi neniwo I'm not spared. Panyaya iyoyi Mwari yanditumira kuti ndipakure pachikamu chino. Kumbira nenyasha dza Mwari kuti patinopeta mharidzo ino iwe neni
tigadzirise ukama hwedu naMwari kuti tizogona kuverengwawo pakati pechita chichaponeswa, nekuti pazuva iro achadeclare achiisa mbudzi kuruboshwe rwake nehwai kurudyi. Apo achazoti unto them, unto his right, come ye blessed of my Father, and inherit the kingdom which was prepared for you before the foundation of the world. Munamato wangu, munamato wangu, munamato wangu, kuti ndigone kuzoverengwawo kudivire hwai apo dzichazopinda mukati memazambara ekudenga. Wakorinde wechipiri chapter 5 verse ya 10. 2 Corinthians chapter 5 verse ya 10. Nokuti isu tose tinofanirwa kuratidzwa pamberi pechigaro chokutongwa cha Kristu, kuti mumwe nemumwe apiwe zvaakaita nomuviri, sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Ngatinamatei. Baba wedu wekudenga, miraiwo nesu, miraiwo neni pamuri kutitora pachikamu ichi muchizotidongedzera nekutiratidza zviri mangwana pazuva guru ramuchamisa nyika ino. Moraura wakaita kuda kwenyu kubva mukati mewakaita kusada kwenyu. Namatu wangu kuti ari kuteerera maridzo iyoyi pamwe chetewo neni wamatuma tizopembera tichifara kuti nekuda kwe kutitsiura nekutiraira nekutinyevera kwamakaita neshoko renyu tapinda mumazambara ekudenga muzita raJesu Kristu, amen. Nokuti isu tose tichanomira pamberi pechigaro chokutongwa cha Kristu, kuti mumwe nemumwe aratidze zvaakaita nomuviri, kana zvakanaka kana zvakaipa. Mumwe nomumwe anofanirwa kunomira pamberi pechigaro chokutongwa cha Kristu. Hakuna anosara panyaya iyi yerutongo, vaduku navakuru, wakomana nevasikana, wanamai nana baba, vanokudzwa nevanoninipiswa, tose madzishe, madzisabhuku, vanasadunu, tose madzimambo epasi rino, vanoremekedzwa vose, tichanomira pamberi pechigaro chokutongwa cha Kristu, kuti mumwe nemumwe aratidze zvaakaita nemuviri, kana zvakanaka kana zvakaipa. Sei shoko raMwari rati mumwe nemumwe aratidze zvaakaita nemuviri? Kana paine chinhu chatambudzwa, chaabhuswa nemunhu pasi pezuva, muviri watambudzwa, muviri waoneswa moto, muviri waabhuswa, muviri wapinzwa pachomanikidza, zvakadaro zvekuti naivo muviri wacho kuubvunza unotopupura kuti kochi chaunondiitawo naiwe. Mwiri watambudzwa ukapfekedzwa nehembe dzausingadi, unomanikidzwa, pinda, mwiri watambudzwa. Kana paine chinhu chaabhuswa muviri mudikani, nzara dzikaita zvekunamirwa pamusoro pedzimwe pamuviri,
dzimwe tsiyo dzichiita zvekubviswa nereza, dzimwe dzichidhirowiwa muiri, mimba dzimwe dzichivhomorwa, dzichipururwa usiku muiri. Kana paine chinhu chanetswa muiri mudikani, pati shoko raMwari riri kuisa pachena kuti mumwe nemumwe anofanirwa kunomira pamberi pechigaro chokutonga chaKristu kuti aratidze zvaakaita nemuviri wacho, kana zvakanaka kana zvakashata. Mwiri watambudzwa ukadyiswa nezvinhu zvausingabvumi, unomanikidzwa. Mwiri watambudzwa mudikani, mwiri watambudzwa ukasungirirwa nemazango, ukasungirirwa neshinda, ukatemerwa nyora dzimwe dzisina mazita, zvichinzi ndokuti musapfa, ndokuti muwane laki. Mwiri watambudzwa. Kana paine chinhu chanetswa panyika nemunhu, mwiri. Shoko raMwari riri kuiswa pachena kuti kana paine chinhu chichanomiswa pamberi pekutongwa pechigaro chaMwari, kuti mwiri uratidze zvawakaitiswa nemunhu, kana zvakanaka kana zvakashata. Kuipa kwose kunoitwa nemunhu anoita achishandisa mwiri. Mumwe namumwe wewo kana kugona kwose kwatingaita panyika, tinogona tichishandisa mwiri. Tinogona dzimwe nguva namaoko, tinogona dzimwe nguva namakumbo, tinogona dzimwe nguva tichishandisa mwiri. Nekuipawo kwose zvakafambirwa netsoka, zvakafambirwa namakumbo, zvakadhiraivhirwa nemota, tichanomira kuti tizviratidze pamberi pechigaro chokutonga chaKristu, to give an account kuti wakaitei. Continue nezvauri kuita, no problem. Chaidavirira yauri kuita nemwiri. Mumwe namumwe achinozviratidza pamberi pechigaro chekutongwa cha Mwari, agara pachigaro chake. Timboona zvimwe zvezvinhu zvatichatongerwa. Matthew chapter 12 verse ya 36. Matthew chapter 12 verse ya 36. Ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarebwa navanhu vacharidavirira pamusoro paro nezuva rokutongwa. Here is another shocking element Mwari ari kuisa pachena kuvanhu, kuti kunyangwe tichizomira muiri uchizotongwa maringe nezvawakaitiswa, chimwe chezvatichatongerwa mashoko akabuda mumuromo wemumwe nemumwe asina maturo pazuva rerutongo uchamadavirira. Sei shoko raMwari riri kuisa pachena kuti shoko rimwe narimwe rakabuda mumuromo memunhu? Maimbozviziva here kuti mashoko ane simba? Words are powerful. Mashoko ane simba. Neshoko nyika yakasikwa. Aingorayira badzi Mwari neshoko kuti ngakuwe nemiti, miti ikavapo. Aingorayira badzi neshoko Mwari kuti ngakuwe negudo, gudo rovapo. Aingorayira badzi neshoko kuti ngakuwe netsoko, tsoko yovapo. Mashoko ane simba. Nanhasi nyika ino iri zvairi nekuti Mwari wakairayira kuti ive izvozvo. Saka mashoko ane simba. Rimwe narimwe shoko rakabuda mumuromo memunhu, Mwari ari kuisa pachena kuti ucharidavirira on the great judgment day. Why shoko? Ngwarira zvinobuda pamuromo wako, kuti mashoko anobuda pamuromo wako ane rugarere kune unonzwa, kana kuti ndeye kuparadza. Kana ari kuparadza, alas, charidavirira on the great judgment day. Shoko rinotoisawo pachena
kuna Wahebheru kuti iye Mwari anochengeta zvose zviri paruoko rwake, zvakarayirwa nenzwi rake. Nenyika ino yakagadzikwa kwayakagara nekuda kwekurayira kweshoko rake. Mashoko ane simba. Tine mamwe mashoko akasundidzirwa kuvabereki vedu nanhasi. Vabereki havagoni kutaura mashoko emakomborero muupenyu hwako nemhaka yemashoko ewakasundidzira. Ukasiye vapumha vabereki uroi nekuda kwekukwegura kwavaita. Kati mangurukira maita mazino mukamwa muchembere, ndimi muri kupedza vana vangu. Yeti rufu rwagara rwuriko. Kukwegura nekuchembera haiziyo pasipoti yeuroi. Nofanira kuwithdrawa mashoko nekusefa mashoko muchisiya peukama. Nokuti mashoko ose akarebwa asina maturo chavadairira on the great judgment day. Muparidzi chapter 12 verse 14. Nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyangwe zvakanaka, kunyangwe zvakaipa. Zviripo mudikani zvawakaita muupenyu hwako. Zvimwe zvacho evidence wakaparadza. Vanoferefeta maCID akauya vachida kutapa nekutarira kuti ndiye here akaita izvi. Wanoshayiwa pekutangira, wakaparadza evidence. But uriwe wakaita izvozvo. Ende zviri pachena kuti ndiwe wakauraya. Ende zviri pachena kuti iwe ndiwe wakaba. Pakashayikwa evidence, ukapisa warehouse, ukanyepa kuti magetsi atacha, Bhaibheri riri kuisa pachena kuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe nezvakawanzika zvose zvakaitwa murima, kunyangwe zvakanaka, kunyangwe zvakaipa. Mbuya munoroya, zviri pachena kuti hamuvati mumba munorara muri kwamurambinda. Zuva risati rabuda modzoka moduka muchikasi, zvichiita sekunga mararapo, imi musina kuvata mumba. Zvamakaita murima on that great judgment day zvichabuda pachena. Mwari ozvipenengura. Nganyayayayai, unonyatsoziva kuti ndiwe wakaita iwe. Ndiwe wakabrokesa kambani. Nekabiri kako ndiwe unozviziva. Ende maloya ose akavharavhara nyaya ikaenda kuhigh court, ukabuda D. Nanhasi uri mupenyu, uri kufamba, uri free. Hausi muchitokisi, hausi mujeri, hausi kurimandi. But don't worry, ramba uri pakuita mabasa ako iwe wakaipa. Don't worry, judgment day is coming. Pazvichabudiswa pachena. Luka chapter 8 verse 17. Tinzwe kuti Luka ari kuiti nyaya nenyaya iyi ari kuti chipa musoro penyaya iyi. Verse 17. Hakuna chakawanzika chisingazooneswi, hakuna chakavigwa chisingazozikanwi, nokubudiswa pachena nezuva iroro. Madhiri enyu mukova amunoita mapedza vasikana vese, maita zvose imi munozviziva, muchiti ndichakuroora, motora vana vavanhu muchinonovata navo. Mudhara zviri pachena, uchiverevedza, uchitiza musha, uchisiya vana vachitambura, uchienda kuna namarwei, uchinyepa kuti ndandiri kuovertime kubasa. Hakuna chakawanzika, hakuna chakawigwa, hakuna, zvose zvichabuda pachena. Chienda unotenga grocery, muchienda kunondoendesa kufambi, chinyepa kuti ndaenda kumusha, imi musina kuenda kumusha. Zvichabuda pachena.
tichamira sei pakutongwa pamusi mukuru unouya mambo? Tichamira sei mudikani nekararamire kedu katiri kuita, tichivhara-vhara evidence ichishayikwa, ichitsakatika, muchinono nemajaji muchikonaivha, muchitengana? Tichamira sei? Tichamira sei? Tichaita seiko nenyaya iyi? Nokuti kana zvichiremera wakarurama waMwari, wachinonopinda pakutongwa, nekuti shoko raMwari raisa pachena rati nokuti tose tichanomira. Wana Abrahamu kana wachinonovhetwa on this great judgment day, wachipa accountability yazvawakaita paupenyu hwavo. What about nini? Koini 1 Peter chapter 4. Peter wekutanga chapter 4. Tiverenge kuti shoko raMwari riri kuti kudini pamusoro penyaya iyi. Nokuti nguva yasvika yokuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kukatanga kwatiri, kuguma kwovasingateereri ivhangeri yaMwari kuchagoipiko? Uye kana zvichiremera vakarurama kuti vaponeswe, ko uyo usingadi Mwari nomutadzi uchagowanekwepiko? Kana zvichiremera vakarurama vaMwari, kana Mozisi muranda waMwari paakakwira pagomo rePisga achioneswa panoramic view yekuzogara kwaizoita vana vaIsraeri mukati meKenani, nekuti iye anganzi naMwari aungapindi mukati meKenani nekuda kwechivi chaanga aita. Kana akaremerwa, dhiabhorosi akasvika pamutumbi waMozisi achiclaima kuti uyu ndewangu, aine V11 ekuti haangagoni kuponesiwa. Dhiabhorosi achiproduce V11 neevidence zviripo netime nedate nemaseconds kuti Mwari sorry maybe ndakungo but ndiri kuda kungobvunza kuti maakuda vanouraya here mamurderers, maakuada here kudenga mhondi, maakudzida here mhondi? Ndinayo evidence. Uyu muchinda uyu akatouraya muIjipita, akaita body viewing ari ega, akachera guwa ari ega, akafushira. Muchinda uyu, sorry, mini kungobvunza. Ende hazvisiso zvega, paya makamuti ngaataure nedombo akarowa. So handizivi kana maakuda kana zvichiremera watsvene waMwari kuti wapinde mumazambara edenga, kana vachitongwa weimba yaMwari, ko mutadzi newakaipa mugumo wake uchazowepiko? Mwari wekudenga ngaatibatsire. Handisi kukuvhundutsira pachikamu chino, handisi kukutyisa, but ndiri kuti pauri kurarama uchiita yauri kuita, ziva kuti one day uchazvidavirira. Zviri pachena kuti hauonani nevana vamai vako iwe. Makana kurimirana kumugano. Paanotsika mwana wamai wako unosvipa pasi patsoka yake sekunga aripo, uchisemeswa nemwana wamai wako. Ko kuguma kwevasingadi vhangeri nekuguma kwemunyangadzi kuchazoweiko kana zvichiremera vakarurama vaMwari kuti vapinde mumazambara edenga? Ko munyangadzi, ko kabire kako, ko katukire kako, ko kafambire kako, ko kanyepere kako, wadini kushanduka nguva ichipo, wadini kutendeuka mwana wamai nguva ichipo? Nokuti ukaramba uchienderera mberi nekararamire aka kezvivi, inhano 2:4
wakatemba uchienda mukati megehena. Zvakazarurwa chapter 20. Revelation chapter 20. Verse ya 11 kusvika pana 13. Ndakaona chigaro choushe chikuru chichena, naye akanga akagara pamusoro pacho. Iye nyika nedenga nenzvimbo zvikatiza pamberi pake, zvikasavanirwa nzvimbo. Ipapo ndakaona vakafa, vaduku navakuru, vamire pamberi pechigaro choushe. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mukati mebhuku sezvavakabata. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri, norufu neHadesi zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadesi zvakakandirwa mudziva romoto, ndirwo rufu rwechipiri, iro dziva romoto. Teerera mwana wamai wangu, kufa kwako hazvirowi, kufa kwako hazvirowi. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti ndakaona denga razarurwa, akagara pachigaro chake Mwari choushe, nyika nedenga zvatiza pamberi pake. Akaona vaduku navakuru, wamutswa kuti mumwe nemumwe, kubva kuna Chaka Zulu nana Robengura nana Dhingiswaya, mumwe nemumwe akamira pamberi pechigaro chokutonga chaMwari kuti aratidze zvaakabata nezvaakaita pasi pezuva. Hazvirowi kufa kwako, hazvirowi. Ramba uri kuita yauri kuita. Don't worry mudikani. Chapter 22 yazvakazarurwa, verse ya 12. 22 yazvakazarurwa iyeye, verse ya 12. Ipapo ndakaona vakafa, vaduku navakuru, vamire pamberi pechigaro choushe chaMwari. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mukati mebhuku iyoyo sezvavakabata. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti vese vakafa, vaduku navakuru, vakatongwa sezvakanga zvakanyorwa mukati mebhuku. Nekuti patinorarama pasi pezuva, mumwe namumwe ane ngirosi Mwari yaakamuasainira. Ngirosi iyi inonzi guardian angel. Basa rayo ngirosi iyi nderekunyora marekodzi ezvose zviri kuitwa naMuusha pasi pezuva. Murima inenge ichirekodha, pachena inenge ichirekodha, masikati, usiku, ndakarara, kumabasa inonge ichirekodha. Kana ndichinge ndazofa, ngirosi iyi inonzi guardian angel inovhara chapter yekupedzisirawo yekunyorwa kwenhoroondo yeupenyu hwangu pasi pezuva. Yovhara, yotora bhuku rayainyora, yoenda naro kudenga, yononopa Mwari, roshelfwa muarchive. Nekuti haisisina wekuchengeta guardian angel, yaindichengeta. Ndo bhuku richazovhomorwa, rovhurwa on that great day. Mumwe nemumwe otongwa with terrible exactness sezvakabatwa neni pasi pezuva. Saizvozvo zvichiverengwa kubva mukati mebhuku rainyorwa. Chapter 22 yazvakazarurwa yobva yati, tarirai, ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Pasi pezuva pano tiri kubata, hakuna asiri kubata. Mangwanani tichimuka, ngirosi inenge ichirekodha nekunyora kabatire nekafambire katinenge tichiita, ichirekodha kuitira mubayiro panopetwa nhoroondo yenyika. Tarirai, ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Kontinya mwana wamai, nekabatire kari kuita zvine mubayiro pakupedzisira. Patirongo rakaipa, kubata kwako kubata kwakanaka here kana kuti kubata kwakaipa? Aripo anoti Mwari,
mukapenengura upenyu hwangu nekuongorora pachena, ini handina kodzero yekuidzwa mwana wenyu, ini handina kodzero yekuidzwa mwanasikana wenyu, ini handina kodzero yekuidzwa muranda wenyu, ini handina kodzero yekubata zvitsvene zvenyu nekuti maoko angu akasviba. Asi ndinoda kuuya pamberi pechigaro chenyu chemutsa ndichirevesa nekureurira kudarika kwangu. Zvivi hazvireurirwi kumunhu, asi zvivi zvinoreurirwa nekuti kune murevereri mumwe chete pakati paMwari nenyika, ndiye munhu Kristu Jesu, akarembedza upenyu hwake pamuchinjiko for my sake and for your sake. Chinoita kuti zvitema zvedu zviregererwe, kupfidza nekubvuma, torega kusazotadzazve. SaJesu achitaura kumukadzi paSamaria anoti, inandigoniwo kukupa mhosva, kunyangwe kukutaka nemabwe, asi zvandinoreva nhasi, enda, asi usazotadzazve. Mushure mekunga tanzwa mashoko aya, takararama upenyu unosemesa Mwari, takararama upenyu unosemesa denga, tikabata Mwari wekudenga zvaasina mbotendera kuti tibate, zvikuru namaoko edu. Takaita, tikataura, tikafambira pati makorokoto. Uripo wakatendeka, uripo wakarurama, wekuti tikanamata nekukumbira kuti ropa rake ritisambe, rinotisamba kubva mukati mekusarurama kwose. Kana chiri chidiso chako nemunamato wako, unoti, Mwari, ndipeiwo simba ndirarame sekurayira kunoita shoko renyu. Ndibateiwo mupfuwe neni pabhande iri. Makambowana naNoa, makambowana naEnoki, makambowana naDhanieri, mukawapa kukundana naDhavhidhi nana Solomoni. Bataiwo ruoko rwangu, mumire neni mundisimbise. Kana uri munamato wako, tsinzinya panguva ino apo tinonamata. Baba wekudenga, musiki wedenga nepasi, maisa pachena kuti mumwe nemumwe achanomira achizvidavirira zvaakaita nemuiri, nokuti kana paine chinhu chataabhyusa pasi pezuva, muiri. Tibatsireiwo Mwari wekudenga kuti kana kuri kudya, tidye zvatakarayirwa nekudzidziswa neshoko renyu. Kana kuri kupfeka, tipfeke zvatakarayirwa nekudzidziswa neshoko renyu. Kana kuri kutaura, tirayire, titaure zvinoita kuti vanonzwa tichitaura wanzwe nyasha mukati menzeve dzavo. Tinokutendai Baba wekudenga nekubvuma nekureurira zvivi zvedu zvose zvatakaita kuti zvisambei neropa renyu rakawerera pamuchinjiko. Muzvikande mugungwa rakadzika-dzika, muregezve zvakare kuzozvirangarira, uyewo motipa simba rekurarama upenyu hutsva tiri mamuri, muchitibatsira, muchititungamirira paupenyu huno. Tatenda tenzi wekudenga, muchava nesu, mugotipazve rimwe simba kana muedzi achinge atiedza kuti tigone kukunda, muzita raJesu Kristu, amen. Wanga waenda kuna Jesu yere wazamba muropa renyenye unosimbira muta wake yere wazamba muropa renyenye wazamba muropa moyo wako wakachena woyere wasamba uropa renyenye unofamba naye mazuva ese wasamba uropa renyenye unosorora kuna Kristu yere wasamba uropa renyenye wasamba uropa oyere renyenye moyo wako
tena woyere wasamba Europa renyenye Mkambo asika uno tena yere wasamba Europa renyenye wakatiri ratimba teku denga wasamba Europa renyenye wasamba Europa royere renyenye moyo wako wakatenawo yere wasamba Europa renyenye rasanguwo iyo ilezitema osambe Europa renyenye kunetibe iyo inowe wera sambayi Europa renyenye wasamba Europa royere renyenye moyo wako wakachenawo yere wasamba Europa renyenye Dinodari mire motora kapenyera wachene rakaita nenengane kushinga muda mbuto ulipikumwe ya tenzi wakashingi sa Abraham wakafawisa Paula wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipo yere nasim rakapenyeza Mosisi rabajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi titi icham apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi titi icham apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi titi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi titi icha apotomu panyi moyo